vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamera sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 35 years ekuberekwa. Ndakazotanga kuendawo kuboarding school apo pandainge ndava kusekondary school. Zvino ndakazoti ndava kuenda kuboarding school pane vamwe memu avo vakachizongotanga kundifarira. Zvino memu ava vaiwanzokuti kana ari maholidays vainditi uya kumba kwangu. So vabereki vangu sezvo vainge vachiziva kuti madam ava ivo vaipota vachiti sama extra lessons, vaitondimanikidza nedzimwe dzenguva kuti ndinge ndichitoenda kumba kwavo. Ndaizoti kana ndasvika kumba kwavo chaindinetsa ndechekuti vaibva vati ngatimbopindai mutown, so we would get into her car then we would drive to town. Dai kwanga kuri kunzi kungoenda kutown chete pangadai pasitomborina kana problem, asi chaizondinetsa ndechekuti mukuzofamba umu vaiwanzokuita mamwe majokes ainge ari unnecessary and inappropriate. Vaita majokes like hona apo pachaita accident. Ndaitotarisa ndichatarisazve ndichida kuona kuti pacho pavanenge vachiti apo pachaita accident zvimwe kuda panenge pagara patoita an accident pasitomborina kana accident zvachose. Zvinhu izvi vaigara vachingozviita chete. Mukomanashi vaiwanzo kuzviita pamaholidays. So nekufamba kwenguva, that was when I started to realize izvi ndakazozvinotisa apo pandainge ndava ku-A level. Ndo pandakati nerimwe zuva mushure mekunge vandidaidza kumba kwavo vakabva vanditi uya kuno. Semazuva ose takabva tachizoenda mutown. Zvechokwadi mukoma, takati taenda kutown ndo pavakabva vachizoti kwandiri pano apa pachaita accident. Saka ndakatongova ignorewo. Vakabva vanditi uri kuignore zvako, but pano apa ndikutokuudza kuti pachaita accident. Takapinda mutown tikabva tachizoenda kune imwe restaurant kwava kudya. Zvino takazoti tava munzira tichidzoka. Mukomanashi ndipo apo pandakabva ndachizotoona kutoti panzvimbo paya apo pavainge vati apa pachaita accident, panzvimbo apa zvechokwadi mukoma painge patori neaccident yainge yabva mukuitika panzvimbo yacho iyoyo. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakatondishamisa, ende vakatotaura kuti panzvimbo iyoyo painge pachazofa vanhu vangani. Mushure mekunge paitika accident nerimwe zuva vakabva vachizoti kwandiri tichienda kuchikoro, because ndaiwanzokuenda navo, noti zviya zvekuti ndaiperekedzwa nevabereki vangu vobva vachizonondisiya kuchikoro. Aiwa, inini ndaitoenda namemu vangu ivavo. Tiri munzira vakabva vazoti zvekare apa nzvimbo apa ndaona paita accident. Saka takabva tachizoenda pane chimwe growth point tikabva tachizotanga kudya zvedu. Ndo pandakabva ndachizongoona dzimwe motikari dzakatongoita head on apa dzainge dzisingatombomhanyi zvadzo motikari dzacho idzodzo. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandishamisa kuti what happened. Ndokubva patofiwa zvakatondityisa. So mushure mekunge ndapedza A level yangu ndakabva ndachizoroorwa kwava kuuyawo kunoku nemurume wangu kuno kunyika yevatorwa. Mukomanashi dambudziko ravapo pandiri ndere kudai so: ndinopota ndichirota mota dzichita accident, ende ndinowanzo kuti kana ndikarota mota dzichita accident zvechokwadi dzinobva dzatoita accident. Izvi zvakaitika nerimwe zuva ndakati zvangu ndabva kubasa, ainge ari masikati. Saka ndakati ndichitoenda kumba. Ndichibva kubasa ndo patakangodarikwa neimwe kombi. Kombi iyoyo yaita kumhanya zvekuti vanhu vose vainge vari mukombi yatainge tiri mairi vakatotanga kutopopota kuti munhu uyu achatiurayisa. Ndakangoita sekunge munhu ada kubatwa nehope. Ndokubva ndatongoona vision. Ndakaona kombi iyoyo mukoma ichita accident pakafiwa. Takazoti todarika neapo painge paitika accident ndikabva ndatoona kutoti kuinga 1 zvairi kombi iya 1. So ndo zvinoitika izvi kwandiri mukomanashi. Ndinogara ndichingoona mavisions evanhu vanenge vachifira muma-accidents. So handizivi kuti ndingaitawo sei, because hazvisi zvinhu zvandinofarira izvo zviri kuitikawo
kwandiri. I don't know kuti ndo satanism yacho here kana kuti what is going on in my life. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma hazvo veduwe. Pakaipa nganza ndizivi kuti ndiyo satanism yacho here, ndiri kushandiswa here. What is going on in my life? Let us try to assist here in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Nyaya yangu yakamira sekudai so. Iniwo ndine zizi iro randinotakura. Zizi iri ndinoritakura kuti ndige ndichienda kunoroya, asi ndichizosvikawo pakuita izvi zvekuroya mukomanashi ndainge ndichiendawo kumasowe. Ndaingonzi madzimai, imimi mune mweya yekumvura iri pamuri, asi hamusati maigamuchira chete. Mushure mekunge magamuchira mweya iyi yekumvura, muchazova munhu wekuti munenge muprofita, uye zvekare munotofanira kutoti munge muchitoraramira pachiprofita chenyu, vanhu vachiuya kwamuri vachizokutendai vachikupai magifts. Hakuna asingadi mari mukoma. Ndakabva ndachizonzi nyaya idzi ndaifanira kuti ndige ndichizodzifambira, otherwise chipo changu chaikwanisa kuzobiwa. Ndakazoendawo kuZimbabwe. Mushure mekunge ndaenda kuZimbabwe ndakabatsirwawo nevamwe gogo, sezvo ndainge ndisina mari idzi dzekuda kuomera idzi. Ndichizviudza kuti munhu wacho anotanga andibatsira. Mushure mekunge andibatsira, kana ndikaona kuti zvinhu zvacho zvinenge zvaita, ndobva ndachizomubhadhara. So gogo ava vakati no problem. Mari yavainge vachida yainge iri yedare, in which ndainge ndiinayo mari yacho iyoyo. Mushure mekunge vandibatsira gogo vacho ivavo, vakabva vachizonditi unongomira pakati pechivanze uri usiku, shiri inenge yazobhururuka ichiuya apo paunenge uri. Shiri iyoyo ndiyo yaunofanira kuti unge uchizogamuchira. Saka shiri iyi uchaona sekunge ishiri, but chinenge chiri chipo chako icho chawakazvarwa wakapfumbata mumaoko mako. So vakabva vachizondipa imwe mbiya yavakagadzika mumusoro mangu, ndobva vachizoitora mbiya iyoyo vakaigadzika pamusoro peumwe muzukuru wavo, muzukurusikana wavo. Tose tainge takapfugama. Ivo ndivo vaita vachiti mwaya mvura. Mushure mekunge vaisa mbiya iya pamusoro pemuzukuru wavo, ndopa vakabva vachizoti kwandiri, chisumuka zvako enda, uye kana wava kuenda usazocheuka. Zvechokwadi ndakabva ndachizoita saizvozvo. Ndakafamba mukomana chendichienda kumba, handina kana kumbogara ndakacheuka. Ndakazoti ndasvika kumba ndikabva ndachizomirira kuti kunze kunge kuchizosviba, ndokubva ndachizobuda panze. Zvechokwadi ndakati ndabuda panze. Mushure mekunge ndabuda panze ndakamirira kuti ndinge ndichizonzwa shiri ichirira, uye zvekare shiri yainge ichazouya kwandiri. Shiri yakabva yachizouya pandiri. Shiri yacho iyo yakazouya pandiri rainge riri zizi mukoma. Ndakavhunduka ndikati chimbori chipo chakaita sei ichocho chinouya chiine mucherechedzo wezizi, asi ndakangozviudza kuti ndo zviripo. Mukomana ndokubva ndachizongogamuchira chipo chiya. Saka kubva ipapo kusvika pari zvino ndiri munhu wekuti ndinongorota ndiri kumakuva, ende zvechokwadi ndinotoona kutoti ndiri kushandisiwa. Apa gogo ava manje havachatombodi kana kutaura neni zvachose. I feel as if vanenge vane kakundishandisa ako kavakaita, kuita sekunge vakanditorera chipo changu. Mushure mekunge vanditorera chipo, ndokubva vachizopa muzukuru wavo chipo icho chainge chiri pandiri. Kana mukaposta nyaya yangu mukoma, ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Zvaizvezvi ndiri kungotsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. It is obvious vanzvadzi makatorerwa chipo imi. Pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Strange things indeed
they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandinayo. Confession yangu yakamira sekudai so. Ndoda kureururawo kuti inyo ndakametisawo maid wedu zvino nhombo iyi yatova ne2 months. Ndikushaya kuziva kuti mudzimai ndomuudza here kana kuti ndongoramba ndakanyarara. Apa zvinhu zvabva zvandisunga. Ndainge ndiine tarisiro yekuti ndinokwanisa kuzoti ange achisiya basa obva anogara somewhere else, but zvinhu zvabva zvasunga kuita kuoma zvekuti kana ndikamuti chisiya hako basa anokwanisa kuzonofa nenzara. Saka ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Ndoita sei? Ndozviripo here? Anga amboti sezvo zvinhu zvichiri zvakaoma kusaidi kwako wadiwa ngondipa mari, ndobva ndaenda ndobva ndanobvisa nhumbu yacho iyoyo. But ndanga ndisiri kuda kuti zvinge zvichizova saizvozvo. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Mukoma Nashe ndakapiwawo kamwe kamudzi. Izvi zvakaitika mainge muri mugore ra2014. Mushure mekunge ndapiwa kamudzi kaya ndakabva ndachizonzi wainge uri munamato zvekare wakasangana nemushonga welaki. Asi nawo zvinhu izvi zvava kundipandukira. 2014 kwakauya vamwe madzibaba vainge vachibva kumberengwa. Saka madzibaba ava vainge vachinzi vanoona. Izvi ndo zvinowanzokuitika mumalocation paya panosvika munhu achinzi ari kubva kumusha achiri mutsva. Vanhu vanobva vachizosiya vose vaya vanenge vachinzi vanobatsira vobva vatanga kuenda kwaari. Kunyangwe isuwo vamwe ndozvatainge tava kuita. Taingoti kungobva kungava kuri kubasa uye zvekare kuchechi taitongoendawo kumba kwake tichibetserwa kusvika munhu atova nesowe rake. Zvino akachizoti kwandiri akabva ati, madzimai, ndiri kuona kuti imimi mune jambwa riri pamuri, saka ndichataura nevamwe sekuru vangu nekuti vainge vatoriwo munzira vachiuya kuno kuSouth Africa. Ndakabva ndachizonzi ndinge ndichivatumidzira mari. Ndakavatumidzira mari vakabva vachizoya nemushonga uya ukabva wachizoyereswa kuti ndige ndichizokwanisa kuushandisa semunamato. Zvechokwadi ndakabva ndachizotanga kuushandisa semunamato. Mushure mekunge ndatanga kuushandisa, mukoma Nashe ndikangoti life yangu yakabva yachizoshanduka. Zvinhu zvikabva zvatotanga kutofamba. Ndakabva ndatanga kushandira umwe murungu uyo ainge aine moyo wakanaka. Ipapo mushonga wacho welaki pawainge uchiri kushanda, gore negore ndaipiwa mari yakawanda, mabhonasi awa. Uye zvekare murungu uyu aiti kana akatenga ma-TV matsva obva andipa aya ekudhara. Sometimes ma-TV awa anenge angori kana ne6 months ndobva ndamaendesa kumba. But nekufamba kwenguva manje ndakabva ndachizoona kuti zvinhu zvangu zvainge zvava kudhakwa. The first time mukoma pandakaona kuti life yange yava kudhakwa, ndakambokandawo round nevamwe vandainge ndichitamba navo round, then ndokubva ndachizoshaya mari yacho iyoyo. So ndakafungidzirawo kuti murume wandainge ndichigara naye ndiye ainge andibira mari. Asi mukoma Nashe mari iyoyo ndakazoiwana yakadyiwa nemakonzo. After so many months ndabva mukurambana naye murume uya. Ndo pandakabva ndachizotanga kungoshaya mari even mubhengi chaimo. Ndaitongoona kutoti ko mari yatojyiwa, mari yatopera, kutofonera bhengi. Then waitongoudzwa kuti une mapurchases awo awakaita sekuti maybe unokwanisa kuenda mune imwe shop, then paya pakunobhadhara wobva watobhadhara mari yakawanda, iwewo aumbozvitarisi, mari chingonyangarika mukoma. Ndakabva ndachizotanga kudzifambira nyaya dzacho. Ndikati ko chiko chiri kumboitika kwandiri? Ndakadzifambira kusvika ndaneta. Zvinhu zvakabva zvaita senani. Ndikatororwa paya ndikatanga kugarisana nemurume wangu. Mukoma Nashe nguva yekuti ndige ndichienda kuleba yakati yakwana, ndakatorota umwe murume akabva ati, iwe wakatora mushonga kubva kwandiri, mushonga iwoyo ndiri kuudawo back.
ndikabva ndati what is going on, ndakapinda mulabor mukoma. Kudzamara manesi ava kungondi ignore, ndakazvara kurwadza. After that ndo pandakabva ndachizoti ndichifamba nemwana wangu, because mwana wangu uyu ainge ava kungogara achingorwara achidziya muviri. Ndikabva ndachizoudzwa kuti iniwo ndakarombera mushonga weLucky. I could not even believe it. Ndakati zvimwe kuda ng'anga iyoyo yainge ichindinyephera. Mukoma ndakatenderera mung'anga dzakasiyana-siyana, apa ndikangoramba ndichingoudzwa the same thing over and over again. Zvino ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira. Hanzi mushonga uyu ndiri kufanira kuti ndige ndichidzokera nawo kuZimbabwe, kana kuti ndowana munhu wenguo tsvuku anokwanisa kundiparadzira mhiko dzacho idzodzo. So far avo vacho vanenge vachida kundibatsira ivo vanotungamidza mari kumberi. Ndakatombotaura nevamwe madzibaba vakandirova mari within a very short period of time, zvekuti ndakati ko ingawani situation yacho zvaisina kana kumbochinja, kutoita sekunge vainge vatowedzera kuti situation inge ichiva worse. Now ndava kutya kuti hama dzemurume dzinokwanisa kufamba dzikazoudzwa kuti inini ndakaromba, apa ndisitomborina kana benefit yandimbori nayo mukuromba kwacho. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Vanzvadzi vedu ava, strange things indeed they do happen in this world.